Aya tingatoye zvishuwa zvinhu kwira zvirukwira ende zvinhu zvekutirwadzawo. Nezvino taitendera mutown tichitarisa kukwira kuriita zvinhu. Zvinhu zvekuramba zvichingokwira zvishuwa. Ndingati isusu chinonyanyotirwadza pama basic commodities ese ari kukwira. Ichi kunyanyotirwadza chanyanya kukwirisa zvatirwadza ice cream. Ice cream yataitenga last week ichiita 50 cents ndakaona nezero yakutoita 80 cents. Ipapo ndoba tiri kuchema chemawo nehurumende kuti dai yapindira paice cream. Tinoziva kuti vakuru vanogona vasingafariri zvavo ice cream ka. Asi nekuti tinoziva kuti October last year yakamboti netsei food ice cream. Saka tirongoti nhau iyoyo yeice cream ngaingoongororwa kuti vari kunyanya kukwidza ice cream on what ground, because mukaka wacho mombe dzacho ndedzemuno. And hapana chakawanda chinodiwa paice cream. Tushuga tushoma shoma tunongoiswa yongotonodzwa. Saka ndisizvo kuti vari kukwidza nekuti chii ipapo ari kutinetsa. Saka tiroti kuti ice cream mutemo wacho mutengo uongororwe ingodzikiswawo. Tikurwa nemayogurt. Mayogurt ari kutirwadzawo kuti nawo akungokwirawo zvisina mutare. Zvimwe zvinhu hazvina basa, hazvinana cooking oil, chero zvikakwira it's okay. But paice cream kwatiri it's a basic commodity yatinotiwo everydayo ukapindawo mutown kana usina mari waikwanisa kutenga at 50 cents, but 80 cents yakutiremerawo isusvo sevanhu vanogara kumalocation.